President Pfee Mnangagwa wobatikira ku South Korea aiwa voenda ku summit vonoattenda summit iri ku South Korea iri pakati peSouth Korea pamwe chete aiwa neAfrica. Tsanambe namashoko abuda tokana chuchara mzara nhasi anhu pokapa ndoti vo subscribe like turn on the bell icon. Ndotoona kuti anoyanyira chiti His Excellency President Mnangagwa is now in Seoul, South Korea for the Korea Africa Summit, which starts tomorrow, the 3rd of June 2024. His Excellency will also tour several industries in line with Zimbabwe's vision to industrialize and modernize the economy for an upper middle income status by 2030. Ndo mashikwana toko pana bani mtoro wa Pfee Mnangagwa achiti aiwa Pfee Mnangagwa oonekera ku South Korea. Saka muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu vanoyachiposta nepicture ra Pfee Mnangagwa. Nekuti vamwe vanoona mamwe macountries ari developed but mamwe macountries ari legitimate vachiupholda masummits zvakanaka, asi vanhu kana vozoona Zimbabwe kana yochizo upholda summit kana kuti Pfee Mnangagwa ohosta summit ane nyaya dze-illegitimacy dzema-elections vanobva kuti aiwa munyika yeZimbabwe nyika yeZimbabwe haina kukwana chaichai, the ruling party haina kukwana, they must come up for a difference. Kuri Zimbabwe chimbotodze mafungiro enyu rokudii pamusoro pemashoko acho charamba pinai comment section medu musangano subscribe like channel on the bell icon.